Katagara kudai izvi zviri kutongondirwadza kuti saka munhu akaenda kupi? Akaurayiwa here? Zvakatika munani 2021. Saka 2021 nanhasi hanzvadzi yenyu haisitozikanwa. Haisitombozikanwa ba. Asi iwo vanhu warungoti wachiti akambosvika kwakati kusagambe ikokoko kwabenyu, akasvika kwabenyu. Asi paakasvika kwabenyu akapiwa akabva asimuka tisuziva kuti akazofamba sei. Ndokuti pandiri kungofungidzira kuti pamwe akafira kupi, akaurayiwa here kana kuti akadii. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Makadii muri yeZimbabwe, ndinokukwasai nemufaro. Nhasi ndiri kunzvimbo yeHonde Valley kusangana zvakanaka kumativi mana ose enyika. Ndovimba muri kuitirwa zvakanaka uye muri vatano. Nhasi ndina mama vari pakati pedu. Mama ava vane nyaya yavari kuda kuti vatitaurire. Ndofunga dzose dzatinounza panapa dzinozowana anobatsira muchitipa mazano kuti toyambuka sei, totarisa direction ipi. Makadini nenyu mama? Ndiripo makadini. Chakumbira mutitaurisewo mbijana. Ndiripo makadini. Ndinotaura naRuth Kariga anonzwa Mukunda Pabwe. Alright. Ruth Pabwe. Munogara nechekupi mama? Ndinogara muno muKipi 8 muHonde Valley. Alright. Okay. Inini ndaigara nehanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yakagara neni makore ndowandisiri yeuka hangu. Ndofunga kana kuti 2016. Okay. Kubva mumashure 2015 ndanda nayo. Saka hanzvadzi yangu ndaingogara nayo. Inonzani? Philemon Pabwe. Okay. Saka hanzvadzi yangu iyi yandakanyatsaugara nayo yange isati yaremara nemurume wangu. Tikatsvaga stendi nemurume wangu yekuti iwo agare. Ndakubva ndatsvaga stendi iyaiya. Pandakatsvaga stendi, sekuru wakatanga kugara kumba kwawo, wachiuya wachidyawo sadza kumba kwangu. Asi wakazopedzisira sekuru wayo wakazombobuda muno wakaenda. Saka wakazoenda kuMozambique wakastroka wariko, wakazodzoswa kuno kusisi wangu ndiwo wakazoenda kuzowatora ikoko. Ndokuzodzoka. Anga asisina utano wakanyatsoti. Anga akastroka ruoko negumbo rake. Saka ndoraimunetsa kana aifamba achifudza mombe, achiita sei, achimwa doro. Sekuru musamwe doro. Iye waingoramba wachingodini, wachingoma. Ndokubva azorora mukadzi wake. Ndokubva azorora mwana wake, ndokuzorora mukadzi wake. Ndobva ndamutambira mukadzi uya, ndombogara naye pamba pangu. Vazoenda kuSouth kune murume wake. Vaabereka mwana 1 wechi2. Ndopa akauya kuzogara apa pamusha pake apa natezvara wake. Aimboenda achidzoka, achienda achidzoka, achisvika hanzvadzi iripo. Saka agara kudai, akazodzoka iye muroora vaazogara nehanzvadzi yangu. Ndaitofungidzira kuti hanzvadzi yangu iri kupi? Iripo. Kuzotongonzwa maraini wakuti imi kome mukandi sei hanzvadzi yenyu haisi kuwanikwa bapana. Ndikati yakaita sei? Zvikazi haakoba kumba kwenyu. Ndikati aregedzai ndichimhanye kodini kuzoona kuti kwakamira sei. Ndopandakasvika inini ndobvunza, kwamuroora hanzvadzi yangu, sekuru waripi? Kwasi wakaenda kwamagadzire kwateche. Ndikati wakaenda rini? Kwasi handisuziya. Makawaona here pawakabuda wanga akapfeka chii? Zvikazi apa handisuziya. Asi akasiya tochi iyo tochi yake nechitupa padoo. Musingatombude muchitarisa kuti munhu afamba sei. Ndokubva tangofonera ana sisi wangu. Ndokuti kunoko hakuna munhu. Asi inini chakandishamisa pane munhu akazondifonera. Munhu yaambozi kumbondifonera ba. Saka mukadzi wake iye sekuru akarambana naye. Anga ine wana 4, 1 akashaya. Okay. Saka mukadzi uye akazobva kwanga akarorwako ndokugara kwamapreti. Saka sekuru waimboenda uchidi uchidzoka. Sekuru wachienda uchidzoka. But madays aruzi akazosimuka achiti ari kuenda kwamagadziro. Ndobvunza kuti kwamagadziro kwacho makadii undiudza imi? Zvikazi handombozvifunga. Sei? Munondoona kunga mutorwa sei? Ndopa akabva ati inini handisi kutombosiwa nezvazvo. Ndikati alright, ndakufonera ana sisi. Ndokufonera ana sisi. Akambosvika here? Mumashure mekuti ndafonera sisi inini ndakafonerwa
kuti makadini, ndikati ndiri pangu. Ndandoda kuzwa kuti makadini. Ndopandakazoti pandakazwa kuti hanzvadzi yangu aisikuwanika, pandakanga ndafunga kuti ndiwo vanhu vakaruziya kwakaenda hanzvadzi yangu. Saka inini ndagara, wanasisi wangu wakauya, mwana hanzvadzi yangu wakauya, wana hanzvadzi yangu i3 vakomana. Saka 2 ndio hanzvadzi hombe, 1 ndiye wake baba iwo wekushaya. Saka tagara kudai izvi zviri kutongondirwadza kuti saka munhu akaenda kupi? Akaurayiwa here? Zvakatika munani 2021. Saka 2021 nanhasi hanzvadzi yenyu haisitombozikanwa ba. Asi iwo vanhu warungoti machiti akambosvika kwakati kusagambe ikokoko kwabenyu, akasvika kwabenyu. Asi paakasvika kwabenyu akapiwa, akabva asimuka tisuziva kuti akazofamba sei. Ndokuri pandiri kungofungidzira kuti pamwe akafira kupi, akaurayiwa here kana kuti akadii. But munhu iye anondirwadza nekuti utano hwake hwairwadza kuti kana dai ari munhu akauraya akatarisa papi. Apa akauremara apa haambogoni kana umbodai kwakuuraya. Saka izvozvo zvitondirwadza. Ndo nyaya iripo kusvika nanhasi hatisi kutomboziva kuti wari kupi. But inini ndirushaya kuti saka anondibatsira ndiani kuti nyaya ibude, nekuti apa ndakutoita ndini mudiki wasara, wamwe mudiki akashaya, wamwe wacho wasara wakuru watokurawo zvekuti kana kuti wandibatsiridze nyaya iyi hapana. Asi wana hanzvadzi waripo wane utano wachiri wechidiki, but kuti nditi ndinosimudza musoro yekuti ngatidai zvakutondiremera. But ndo nyaya iripo. Saka pawakatanga kushayikwa makambozamawo here kana kuenda kumapurisa kana kuti chi? Takaenda kumapurisa. Nyaya yacho itori kumapurisa. Kubva 2021 nanhasi. Nemafotos ake takamaendesa kupolisi uko, zvikazi kana mazongozwawo kana kunenge kuine munhu. Saka pakambozi pane munhu aoneka uko, ndikaenda. Ndobva tazoenda kuchipatara kotsvaga munhu yeye kuti ndione kuti ndiwe here. Ndakaona wasiri. Angaonekwa akaita sei? Akafa. Alright. But ini ndinonzwisisa kuti deep down nemimi sezvo muri munhu ari hama yenyu yeropa renyu, munenge muchinatsokuziva kuti pane chinhu chakaitika. Hapana chimwe chinhu chamunofungidzira here chinongogona kunge chakaitika kune hama yenyu? Ini ndogona kuzvitauraka, ndogona kufa izvi pari zvino, nokuti ndakatotagetwa. Ini ndinenge ndichitoda kuti ndiruziya, but kuti ndizvitaure inini, nenyaya yekuti imi makambozviona kupi kuti munhu anoenda unoroorwa uko wozouya mumusha wakatorwa nani? And kuti uzouya iweyo munhu achibva ashaya zvinoreva kuti chii? Kana muri imiwo panyaya dzacho ndinogona kunga ndichida kuzvitaura, but zvimwe zvinotondiurayisa, iyo ndogona kutofa because wakatonditageta kuti akangozviti ini tobva tambusa, because ndini munhu ari kutotarisirwa kuti uyu ndiye anovhura njere. Saka manje mukanyarara kana kuti mukatya imi nyaya yakaitika 2020 muchanyarara kusvika rini? Hama yenyu isati yawanikwa kudai? Ndo nyaya chandiri kuudza kuti ini ndirifungidzira kuti sei inini ndikabva musha mawana awo, ndabva hangu ndaenda unoroorwa, ndabereka newana wangu ikoko, ndakudzoka chiwanhu icho checho. Isusu kana zvinoitika zvimwe zvacho hatitozvizivi kuti zvirumbofamba sei, kana inini kuti ndichapatsika apo pakurwadza kuti ndisvike ipapo ndakutotya, because patowande umwe mukadzi anozi mai Chimungwa ari kutogara ipapapo, inini ndiri muno mutorwa akasangana neni otondituka. Saka muri kuona otondituka, stendi inondirwadza noti ndakatsvagira hanzvadzi yangu, mwana wehanzvadzi yangu, mwana wehanzvadzi yangu wacho akutotupusiswawo, muri kuzviona. Ivo ndivo vanofanirwa kugara ipapo, ena handikani stendi kuti ndirwe kuti stendi yenoti nini ndine wangu musha. Apa ndakatongotovawo nepekugara. Semunhu asina mukadzi ndikati kana mhuri yake yazokura anoona pekugara nemhuri yake, mumashure mezvozvo omuuraya. Zvinorwadza sei? Saka hamuchisina tarisiro yekuti vapenyu muri kutoziva kuti wakatofa? Tozviziva kuti wakatofa. Kana mutumbi usina kuonekwa? Wakatofa nekuti mahistory tinomazwa and tinawo. Mahistory tinawo, asi iwo unozviona unga sezvinonzi iwo ndiwo wakangwara kufura isusu. But nyaya chaicho yemusoro kana izvozvo vanotozviziva kuti takadai. Zvinhu zvakadai zvakamboitika here kudzinza kwenyu kana kuti kumhuri kwenyu kuti munhu anongoshayikwa? Handisati ndambozvinzwa. Ngoshayikwa pasi pezuva kutoti hauchatomboonekwa? Kana
kutotanga first time kutozvinzwa izvozvo kuzve kutoitika patiri ndo nyaya yandakasangana nayo apa kuti munhu anongozi asisiri kuoneka but ari kugara nemunhu akati handisitoziva hembe dzacho ende akasiya chitupa padho apa pangu apa angosiya chitupa padho iye aimbomwa doro ndiri tichigara naye kwemakore achimwa doro kanadha kwanotakurwa nebhara achiunzwa pamba pangu apo ndomuburira chikafu odya ozoenda kumba kwake doro rapera iwo kati handisitomboziva kuti hembe dzacho dzakaita sei indi kanoti akasimuka nguwai handisuziva ndo nyaya yandakasangana nayo iyoyo nanhasi inini zvinorwadza munhu wamwari ndinorwadziwa nekuti chirema ka hakusi kufa chirema anga akaremara ruoko negumbo istroke yakamurova but nyaya idzi dzinorwadza hozi mwana wamai wangu pane paitondibatsirawo neurema hwake ihwohwo ndo nyaya yandinayo aiwa tinotenda kuti mhuri yezimbabwe ndichada maybe kutaura mwana wenyu here wandaona uye mwana wenyu chibaba uyai mungotaura just 2 minutes uye munomuurayisa mwanofa uye musiyanai nayo manayo kwamukandi ngenipedzerane nazvo ngemupedzerane nazvo aiwa uyo ndinotomupisisa ndogona kungofa vanosara wapa nhamo maita basa mama ndinovimba kuti pane zvichaitika kana tikatanga kusheya kuti vanenge vaine because vamwe vanhu vanotya kutaura kana zvisina kubuda saka ndinovimba kuti zvichabuda pachena sekutarisira kwenyu handiti maita basa mama